ZimComedy. Coca somebody. Subscribe, like, and share, drop a comment. Apana comedy, kana pasinatis. Asumuvodi. Urazi kuchiwa. Kwa mbona cheese? Cheese. Hausashi chimepa hapo. Isa murasiko mwana ureze kutizi wadi huyu shamwari kabebi kako kari pajabu napako shamwari kato kumirira monero wangu ize kanenga kutoda zvema sports shamwari dewa to manya izvezvi una chi kauze ndikona next time boys tizi Yesu shama bebi tuno mashayo tumorina kutambisa sha manya kune bebi kosha asapuze anusa mpemvu next time manya ndinempanja dzimpano wangu sakati yakwa boys Sara iwe wangu, Sara iwe wangu, Sara iwe. Kwewe wakamira pana? Ndamira pana. Kwa ndinde makizi? Sama chobi. Aswamira tiso? Andi mkati anotera mamani. Sara iwe wangu, Sara iwe. Kwewe fano mbugare papa ndiso. Inda kufano monoraro. Kana we anokuya kuoneka. Alright, thank you. Shatizi yule. boys spora bezo mamana vakare boys spora ambori upi ndiani spore asitombobatika shamwara Boys that sporo boys. A long time. muona chichika sporo ininga ndapezuro muona chienda padhini patizi wezi ane makey saka zviri kuti sporo ari padhini patizi kuti kambonocheka mani God have mercy upon us. Baby, ndauya. Let's pizza kamera. Spor. Coinda. Spor. Cuida, Augusto. Itizi. Aita sei kuti. Yo, tizi tizati bema nayo. Tizi tizati nayo. Aita sei. Adi. Tizi. Setu dzoroita mwana kuti mai sport. Wona zvo ruita pande. Boy. Have mercy upon us. At least it is also weird baby. Neiwe. Ngodzi yese idzi ngochiroitei. Ndazotosvika panogara usiru kumba menyu muchipisa usingauyi. Saka zvori kuti tizi waita uyu mukadzi ka. Waita mwana atomita sisi bhudhi. Sport was sisi bhudhi. Sport. Niwo sporo uchinyanya kupfeka zvinhu zvete ngemukadzi. Ndakudza kutsva. Ndamurwadziwa. Mapfekero ako sporo uchinyanya. Uona mani. Ndambokudza kuti pondezi dzako dzakakurisa. It was sisi bhudhi. Wambotadzi nekasele kake. Ngatimsungise itisi. Ngasungise. Akuzungani. Akuzungani.